Tipe sha. Naye. Speaker man. Yeah, very. Speaker man P wewe. Ina Matrix. Fun to them no say no what to do about my session. Bombo class. T-Flex house. Fire radical. Wagwan ni combat. That is what me do them say. Unaenda kwenye mnakushauri kasha. Namiyaka ni. Zako sasisa imi makunyanyisa murukuda kuparonga mangoma tinoronga moziva tinotonga ngoma tinobata pagwan party vakatanonwa zedzizisa Mangoma tongoramba tisota tibata ende vanoziva toto vakwidza makata ende 40 ndini inowacho lota ende 40 mangoma acho ndinoita kopokota iwe inoluta mangoma unoruta mangoma vasati ivo vaguta wavaratidza ivo namukoma kauta mangoma gore rino vese ndati vachashauta mangoma tiri kudzova pese patinoflowa vobva vangotinowa fire radical tisi tiri kupisa patyaro motibvisa mangoma tadadisa varikuita tanyanyisa ona kamabhebhe kwatiri vauya nepregnancy manje tinojamukati nefinance nekuti tine kamwe kafregnancy nekuti tiri very good tiri ngoma randikanda ahedi jajagaga bless nekuti ngoma gore rino ndiri kurova ndiri kuseka pesi gore rino ndati ngoma ndiritoresi vakushayiwa meaning ndovapa maspelling ndopa macorrection mangoma murocation ndobva ndavapa mission yekuti vairwesa mangoma kuda kundedhesa ndini ndinovapisa ikati like Tommy Lespata itikitaka ndoatakasema kafa pamangoma motibata vanotoziya ino manorisika tisu tine bhesi mangoma ndari vhesi saka wedzera bhesi tovabhendisa chesi badis vemidu nemtere mustudio tinoimba ngoma dzisingadandauke paredhiyo nekuti dziri bhadhi nekuti dziri bhadhi izvamidu nemse Wagwan. Ndapinda maridhimu ndakumhanya dzemferi mugore rino pamangoma yiskaimu. Ngoma ndaribata ngoma ndianitata mangoma ndakashata ndati ngoma ndinobata. ramba uchirova ngoma tuma shoti isu tiri matrauzi varume asi tovapfekza mablauzi badis mamidu nemse dondomani tiri bada tave mukoma ini ndiri shoroma ava vana vadiki vanogara pakadoma mukandipa mukana ndichatorira kuchoma andotemba mwari anditemene zvitoma ndimomira pamangoma ndimbobata ndimbokuma ndosiya ndavaruma nengoma ndinorova mangoma ndakaipa mangoma ndazodziya ndachinja madziya ndofamba nemafia usatsike mabreak tinofasa dhanzi paamerica nyange zedu tiri mablack badis pamidu nemise Yesake genius. Ino vatatambura mukombe ndautakura mafanzi kondisarura mangoma ndinodambura saka ndinozvitaura ndopisa kunge mbaura madinga ndomakwatura saka vatatoyaura. Wow,